Hey people, hello. GCC Zimuthi Susan Zulu Janet Kwisese Ikoko Muiboye Muribanya Here Muriwati. How are you? Muriboboye. Let's see. Alright. Muri say Kwamuri guys, how are you doing? Kuri say Kwamuri Ikoko. Shinaka Tracy GCC. Kuri say okay. Agnes Mulilo GCC kandifana angusa link. I don't know uthi uyachakuza because Dolphin akanditi ada kuya nenyaya yakhe. Kamuti you can join. Amidzi munhu, so I don't know kuti anokwanisa kupindira. Mina ndichasa kuti azvona namuza kuti ndakuenda live. Dolphin akada kuti nyaya yake. Guys, Dolphin munomuziva akafata vatione. Handisi kumuona. So tinogona kungototanga hadi kupinda tichijoina muchiyekera because time dzanga achitaura kuti ada kuzotora uye nemunhu wake. Ai time dzacho I think dzinenge dza too late kwandiri because I 7 p.m. because it's already 6 p.m. Zim time right now and it's 11 p.m. kunoko. Saka ndamuti ndokwanisa kuenda live nani. If you want you can join. Saka mina kuti ari busy kana kuti asi busy but ndamuudza kutekera andichihera uyu kada kuudza nyaya yebhebhi wake mutana nendevere inonzi chii kana ati bhebhi rako unoti mutana wami mutwana wami zvinonzi chii nendevere guys kana munhu achida kutaura nenyaya yebhebhi rake kana mufesi wake guys. Guys, it's 11 a.m. kunoko 11 p.m. handisi ndamuudza kuti ndakuenda live saka kana akajoinawo ndikoko akakonewo ndizvozvo omidhamba zviri sei sei but ndaisa lingi kana panoda kupinda zvawachifana kupinda ndaisa lingi. Ndaisa lingi rangu standa hanzi standa swami. Okay. Pakatiwo 20 minutes pasina 20 kana like ndombombira 15 minutes. Pakatiwo 15 minutes pasina anenge apinda. Tinongoita exito. Ndombofunga kuti muti nyaya babezo lawami. Okay. Dena ndaziva ndane backup yekanyaya kangu hangu. Ndada togona ipapa ndakutanga kutokutseresa itu nyaya. Ndatongoti funga kangu kanyaya pangu katongori funga dzekumatripi kuti tikamboenda matripi zvikadii. Matripi atakada akawandisa. Hey, regai ndikuudzei zvakaitika taenda kune imwe tripi so. Uyu itripi yekubasa kwandaivaka kuya. Nhasi fesi yangu ndoda kuti ibreathe because pane imwe isipe ndomboshandisa saka ino ndikariekta ndinoita takada tumapundu saka fesi yangu ndopa ndomboiregera yakadai ndakakudzai papa kuti bhodhi yangu inoriekta singamboiti ndinongoona ngofuma ndakangoriekta ipapa saka no makeup no lipstick nothing. Right, zvakaitika manje
guys takaita inonzi Chico City iyoyo kwangori from here kainge tori direction handi yakakuziva kuti kuno kunenge zvomatipi mamwe nemamwe wasingamboisi kuti taendere ikoko zvinhu zvakaendera chaiko hauzviwisisi vanenge vaida zvavanenge vaida kuita vanenge vaida ngoti vapiwe budget redepartment vapiwa budget redepartment iyo vanonyatsokuti isusu tinozviita for the sake yekuti tinenge da kutravel hatingangorambiri chingoti chapanava vedu vanhu vekunoka mwari vane favor zvokwadi vanhu vekunokuka life yavo ka and I feel like life yavo iri easy and I feel like my citizens life yavo is just easy because vakati vada budget yakati vanopiwa budget like government inorelease budget for my schools handiti indechapa government school but chikoro ichocho chakadevelop panouya director almost every year kana every after 2 years panouya new director saka new director anouya netimu yake that year isusu saka dangota background chibata I remember that year pachikoro patikasvika apa pasina mhaizonaka 2018 director akauya akangoshanda for 1 year guys budget paakairilisirwa panonzi panoriliswa budget rekunzi ichipirwa vanhu budget radirector iyo chaakafokasa nacho was infrastructure zvimwe zvese angasangana basa nazvo akafokasa neinfrastructure guys handikunyebere mabuilding ese akapendwa kwakabva mino matoilet more than 10 toilets guys pane pamwe pane tofunga kuti apendwa nemiti dzaigredwa mitidzi achidesigner saka pandakazoziva kuti iye manje director former director ndokwaigara futi musikana wandai kuziva kuti murungu wandaigara ndakatosvorana naye musikana wataitamba naye uyoyo ndo vanga vari host fadha vake saka taizomboinda kupi kumba kwemurungu iyeye uyo ndaita ndichidzoka kumashure ndichazoenda mberi taenda kumba kwemurungu saka zvavakaita kana uri uchihostwa nemaparents unenge zvochita kuti kuri kugara mumba pemaparents ava nditika vanhu vai vaihostwa I think vaibhadhara about $10,000 kana ndisingareshi for everything hazoti vabereki ava vaizobhadharwa here kana chichaitika I don't know but chaitosanje chekuti vaiita take care of that student vaitomita senge mwana wavo and they have to make sure kuti ari kufara ari kwana zvese apa mainji murungu so vanovolunteer and futi handifungi kuti mahost parents vanenge vangori vakangodero vanenge vachichochuza kuti this one vanonotasa mastandards kuti zvoita kuti mwana iye ainge ikoko kana kuti saka ukanotisa vanhu vachiro vazhinji vanopuwa vana ivavo vanhu vanenge vane mari dzavo no mali haunopi munhu kuti mwana uyu uchifamba nebhasikoro unotasvisa mwana wavanhu bhasikoro akadonha unoita sei and havabvumidzwi kufamba nemudhudhudhu is not allowed kuti vafamba nemudhudhudhu vanofamba netaxi kana kuti vanomirira mahost parents kuti avapike nemota ndakanotsa kuti vazhinji vachoni vanenge vane more than kana kuti 5 cars pamba ipapo 1 pamwe patongoriwo nemumwe anenge achingoita basa remumwe kuti imi I think gore rero ndototendawo murungu yedu takatomborarama life because of host parents akeyo aigona ngoti tangonomhanya kumasports wouya mudhorobha nemota kuti kana tikangotara tingorifamba tichitamba kana volleyball kuti uzoenda kuti mendiudze host fanda vangu vanokuchoya sikeso vatasitamboone kwaunogara ikoko kuti unogara kwakaita sei guys atiti ndogona kuudza host parents vangu vavo zvikanzi nababa inini haisi responsibility yangu yekuti ndizotora ava inini kana iwe uripo ndo pandinoita zvokutora ipapa ndo mutemo yavo guys vanotitwa kunge maqueen patikaenda kuya ndo patikaona kuti pane estate former director ivavo and vari into infrastructure nezvemiti izvi ndo zvavanoita vaitovaka zvokuti unopinda mukati mechirunhu wokuda ziya ndo musaune munonzi musaune here gezi ndikorektei kana ndikaresha vaipinda imomo mai mwana vapinda muya voita sei vonhingirikina vachivaka ichocho chokuti unogona kusafoketa urimo uchibuda ziya kuda unenge uchibuda usvina hwese unenge uchikwengadzi apo unoona kuti unofanira kupinda wakamonera line down kuti zviite ndofunga I don't know kuti munonzi muchiyungu chinhu ichocho icho tikaenda vachitopesa kuchivaka vachitoti kana ndachipedza nda kuti muuye munoya for free but vaiti vanhu vanobhadharisa then mwana wavo aistudy medicine kuchina wababa yavo because muno angasina kuqualifya saka akanga achinzi akabva anoona nzvimbo kuchina yekuita medicine saka manje bva vamuvakira guys ndingoti why nyika ino yakaita seiyoyo guys
vakamuvakira mwana wavo. Pane mwana 1 vane mwana 1 baba ivavo namai vavo vane mwana 1 ndobva vavaka pazasi pane sauna, then munokwira masteps moenda pamusoro, ndobva vati mwana wangu akati mafriends ake paanenge achiuya like vanodzanawo vaimbodzanawo kudhara anoda like pekumbopota vachichilla out, saka aita anoda setup yekuti anenge ada kuona city yese. Kwakuvaka that thing, kuvaka kuti izvozvi muzasi mumesaona mafriends ake vanenge vachigara imomo pamusoro apa vanenge vachimwa kofi, kwakuvaka design inenge yemucafe yamwani. Just like that, like mumachachidzo vanogona kumbostadha varimo kana mbotamba magemu, tikati vakomana just like that. Saka ndo wandikureva kuti host parents vavo. Saka manje panopiwa budget nekuti ndakazonosa kuti no wonder why vanga vari into zvekudevelopa chikoro stereki. Vakadevelopa chikoro ichocho choka vakagadzira vakaisa matadro, pakaiswa road yaine inonhuhwa zvebhureki zvine zvikutu, chikoro chese chikaita sekuti ihighway muri muschoolyard nekuda kwababa ivavo. Ndikati ime masaka mari idzo vanenge vachionepera kanzi idepends nekuti director anenge aripo budget yaanenge apuwa ashandisei. Vanga vari infrastructure even kwemaground zvanga zvakanaka. Saka ndikati wow, that's what they do, I didn't know. Muona manje ndobva vasiya vapavaka zvokuti vakapachinja papatange paprivate school. Uyu wandakazobva aripo zvokwadi up to now handimbozvi kuti ari into chii, but I think ari into zvokuti vana vafanira kunyanya kuita maactivities akawanda. Ndofina ICU ndakutopedzisa vana vafanira kuita maactivities akawanda. Vana vanofanira kuita sei? Kungodzidza ndozvaanga angori nazvo izvozvo, that's it. Then vaya manje kumadepartment handataura kuti chikoro chinopuwa chii, uyu director anenge aripo anongochuza kuti anoita nezvei nemari iyoyo. Then each department I think rinopuwa budget. Rapuwa budget manje ivo vanenge vataura kuti vanonyora kuti sichadaenda matrip havachuzi yepadhuze, vanochuza kana kuti 20 hours from city inoi, kuitira kungoti pavanonyora report vanenge vachisafunya mapicture zvese everything nemabills ekuti vanokwana kugara ikokoko. Guys, hakuna chamunenge muchimbonoita ikoko, muri kungoenda kundovata, kungonosiya hope kudai so, masiya hope mangwana acho motodzoka, that's it. Saka ndisingambozwisisi kuti why saka vachiwesta mari vachidi. Inini ndofunga ndaizvona kunge kuwesta because ndasingazvione sense yacho, tachokwadi ndasingaione sense yacho kuti unomuka na 5 am moswera zuva rese muchitendera mumatembo, masora muchitendera matembo. Zvinhu izvi zviri interesting kwavari, not isusu, especially when ndakaona kunge zvidhori hatizvifarira. Amene pamwe ndinangu but ndanyanaona kuti mafriends paanenge akagara pepeka hatori kana picha anenge vakangogara vakavatasa kuti vapedze vemunomunyika vachoni ikoko ndoko vanoenda kunopira zvimipiro zvavo izvozvo, zvitenda zvavo zvinenge fungaira hutsi, woinda imomo wondoita zvokutoita muwoshipo wavo, ndozvavanenge vada kuita. Saka isusu now this is totally different from what we believe. Saka tinenge takangogara kana panze because it's not even interesting mogara panze, but ivo vanenge vada kutenderera matembo ese enyika inoi. Isu hatina basa nazvo, waona manje. So I remember that night atikasvika uko, nyaya iyoyo guys yakazosnichwa zvakaita because isusu taibhekana nekuti like I told you ganda iri rinonetsa kuti uti izvoni zvezvidhori because hatizvini. Saka manje gore iriro ratikaenda irorero kwaiti inini uyu Zimba, vana Goroshiba, vana Zuda, mumwe murungu wekuAustralia nemufesi weku Gambia Uganda, ndichazive kuti aibva kunyika ipi mufesi uyu anga achangouya pachikoro pedu. Then nemutai problem yakaitika manje isusu takatanga taita sei tataurirana kuseri ndokutati you guys hatingamboti ipati. Saka vanhu vai it's compulsory kuti muende kunoita party, even if you're not interested you have to participate. Saka vanogona kungotanga kungoita meeting vachingota kuti thank you kungoti makadzoka mese kubasa, wish kuti tinge tine gore rakanaka zvareke. Then after that vakutanga kuti karaoke yavo yai isusu we don't like that zvekaraoke hatizvifari because hatina kukura nazvo. Saka isusu taiva nechiseko chedu manje. Seko chedu chaiva Muzimbo ini murungu uyu neuyu mutema uyu nana Goroshiba nana uyu ndo chaiva chiseko chedu. So this guy manje
this guy uyu wekuaustralia aiwirirana nemusikana wemuno munyika, but musikana wemuno munyika uyu ndiye anga ari mwana wani wahead of department. Oh, that girl can gossip for the whole world. That girl haakwanisi. That girl ndiye akaita kuti vanhu vazhinji nyaya dzavo muofisi dzizikamwe nani nababa vacho, because aidzitora onodzisa kumba yeti kwakumba, but aidzitora odzipirigudza. Ndiyo ndene ndakazombomubhuloka pafacebook, atora nyaya dzangu anodzipa baba vake, yeti hadzitombori part of school dzikapirigudzwa. Saka haaite musikana sikesu izviziva tachaudza baba vake. Then but saka toita sei tomutiza here, anga asingatizike because iye aida kutamba nemaforeigners. Vanhu vemunyika munomu manje vanga vasingatomufariri nenyaya iyoyo kuti why uchida kustika nemaforeigners isusu tiri uyu. Saka ndo changa chiri chikuru chedu, zvikanzi nevanhu vakaenda paGoogle boys varume vakaenda paGoogle zvikanzi futi na iye futi murungu uyu wekuGermany anga aripo pakuru redu. That was a dangerous crew. That was the dangerous one, guys. Tagara pa table. In fact, isusu tinotanga pakanzi pari kuti vakapati vakahoka kachoni kangari kudownstairs takasvika vanhu vatopedza kudya. But mind you, Dafu uya wekundisaisa misconduct anga asinganzwisike. Dafu anga kuda kuchita munhu apapa chef. Saka aizvita kuti vamwe vanhu vachiti behave like this, iye achiti no, I'm your boss. Unzisa manje achiti I'm your boss, I cannot be mixing and mingling nemi ndezvaita. So now what happened manje ndezvekuti isusu pataida kuzoita zvichinakiwa Dafu rinenge ririkoko ndofunga richisinifa richiita serita zvarinenge richachispy. Patinenge takuda kundofara chifarisa pepe, Dafu anenge akagara akadai achititonge baba manje kutange baba vedu tikati ndezvako izvo. Isusu taibva tajibirika manje. Saka zvakazoitika izvokuti vana Goshiba kunyanya Zuda ndiye akatanga. Zuda ngati guys, pati ineyi haisi pati. Pane ndaenda paGoogle ndazviona kuti close to this area pane kaclub karipo. Club kati asi kunoreva Tawandinga, there is only one club ingatonakidza kuno kunze kweTawandinga, iripi Tawandinga. Vanhu vati boys this, but isusu ndamirira kuti isusu semabhemba tipana kuti ase mhanyirira kana kukambira akanyarara. Ndobva ana Muzimbo ndobva ati handei vaaconvince chimufeso wekuAustralia but handei. Saka ndezoti mufeso wekuAustralia akati kuinda musikana uyu wemunyika munomu mwana wahead of department aitoda kuindawo because anenge ane crush nemufeso wekuAustralia. Saka pangani pane mufeso wemuAustralia ndopaaida kunge ari ipapo, anga asingade kumusiya. Saka we knew ibva taramba takanyarara handiti. Ende ini ndaisheya room nani nemurungu uyu handiti ka ndakati no problem taningirikina pepe. Pane kuti mumwe munhu akaripo ndiani, there is another person pandinonga ndakutokanganwa kuti murungu angaripo ndiwe kupi futi angaripo. Takawanda guys. Imi ndobva zvanzi vanhu vakuita sei vakuenda kuclub keko. Isa handakuzviziva. Takaenda kune imwe shop tichaga 7-Eleven because inini handidye spice food, saka anga asina kuisa maomelette. Vakati kana ine ngambova tine shara. Vakati ndakuna kune 7-Eleven. But taenda tiri about 3 7-Eleven. Taenda tiri about 3 7-Eleven. Yaiva direction yeukoko. Takudzoka kudai. Isi tiri kuona vanhu vane hembe the way tikati iwe havasi vanayekererawo vana Goshiba vari kudzoka zvikanzi ndiwo. Saka vakutotitiza zvikanzi maybe vakutoona kuti tikatitotungamirira vako. Guys, panhu pakafambwa ipapa zvokuti dai kwakune matsotsi kadai kwangu kuSouth Africa I think paibaiwa vanhu. That place was dangerous. Nekuti isusu kwataibva uku ndokwakune dzimba, kune mahotels, kune machichichi, ndokwakune malights. Kuzasi kwacho kwainzi kune maclub nevamwe uku nemabhazi kwachoni. Waifamba upfura kakaita kunge katondo. Pakaita kwakaita dark. Mbwa dzanga dziri imomo mustriti mai mwana dzaingokura vanhu vachingoti vachingotuka nechiridzi chavo ichitadzoka pepe. Ndobva musikana uya manje unomunyika uyu mwana waekera uya vatotungamirira vari kuteverana vachiteverana guys vanhu takabuda ziya panhu panga pasiri pane ipapo, panhu panga pari kure. Tikati ngatiitererei. Ndati kune musikana uyu wekuGermany kati uda here kuti tiende. But yeah, there's nothing to do ngatiende. Tikati are you sure? Kati bo handi tatakaudi terera.
takatapuwa tu pocket money twetu tatapuwa nzi munozoshandisa ndokuti tu pocket money twedu tinozotsvaga something chekudya. Uyu manje mwana waye anga asingabvumisi kana kuti amwe something because anga ari under chikeye uyu saka anga asingamwi kana chinhu. Inini ndagarawo zvangu handinyanyi sicherei kuda nonyaya mudumbu mangu saka handitonini kudii zvokuda kubata doro saka ndikati kana izvi zvazvindimisi kuti chi ndiende kunonakirwa nevamwe ndobva ndaita sei ndatati handi rabatana inini nemusikana wewe nevamwe vangu vasarira sure takatevera guys tichiukurwa nembo deuso takabata matanda hatozivi kuti aindepi usiki ihwohwo tigofamba memwana zvikanzi tasvika manje pakudaiwa so kuti imwe zhira iri kuinda uko imwe iri kuinda uko imwe iri kuinda uko tikasvika vanhu vaindepi tikanzi nemusikana murungu uya akamiramira vatanga kutasaka google kuti vanhu vaindepi memwana ipapo ukukuku mamwe matichers aenda kundovata baba vemusikana uya vanenge vakambomutsvaga vakamushayiwa. Handiti haana kuzomufona ndofunga I think ndofunga roommate wake kuda ndiye akataura here kuti haasi kuvata izvozvi handisi kuzoti chakaitika ipapo. Tainda kuya memwana guys takagara kusvika kuma 2 am tiri apa kusina kana tawandengi yacho takaishayiwa vakaishayiwa vakatadza kushandisa google map yavo ndobva vazongoti guys isusu hatingafambiri kwese uko takabva kwakakaita ikoko kumujokoto imagine takabva muhotera tikadarika nemujokoto tikadarika nedzimba idzodzo tichingoinda memwana kusvika tasvika muhighway zihighway chaiyo chaicho ziguru chaicho takasvika pakudarika iro tichingoinda handizi kuti aindepi guys usvunu hwakaoma tichiinda saka tatiri more than 10 pagrupu redu iro tatiri more than 10. Ndabva ndamuziva mumwe wachoni anga ari wekugana ndiye wandaira kuti wanga wada kurwirana basa anga ari wekugana ndandatomukanga mwanga aripo akatijoina tikaenda naye futi. tasvika vatogara pasi vakutanga kutoruma memwana vakutotanga kutodya chikafu cheikokoko tikati saka ndotawa ndingi yamamuchirera ndokula kuti kanzi vati hanzi kwese kutori kure straight from here saka tingamborambi chinda tikati komataxi vanhu votsvaga mataxi zvikanzi nevanhu vaiva mataxi anonetsa kuya kunoko vanhu vanga vari willing to go anyway guys vanowadhakwa ndobva tati waraiti bva tagara pepe papasina kana life vanhu vatanga kumwa doro ravo it was boring then murungu manje ndiye akatanga kuti you guys nini ndakuta sei ndakudzokera because paibo papasina kana chinhu vani ndakudzokera zvikanzi wodzokera wegera zvikanzi neboys iri manje uri kusviba zuda neuyu wekugana button tosara tikati mosara zvikanzi yes tozozodzoka time izvo mafesi aya manje isusu takadazoti mafesi aya ine madzavo mafesi aya I think zvaanoda kuti anotsvaka kuti mabhebhi muona manje isusu takaramba takasitika tinozoti mafesi aya vada kusara vachitsvaga chi mabhebhi isusu tikati kana ivo pamwe watoona wanga wapenyerwa nawo tikati tikamboda tidzokere tonga tigorumwa nembwa tichidzokera kwese kwatabva kumamisha uko kodondori yariya zvanga zvatowesi patakazotinge takudzoka zvikanzi yano ngatidzokerei ndobva zvanzi kana zuda anga asiri kuda zvikanzi nazuda isusu toda kugara pano tikati ayushuwa zvikanzi yes toda kugara pano atikati no problem atikati ini ndakubatana because uyu murungu kana atakudzokera obvious achadzokera nemusikana uyu obvious murungu aninaye achatakuda kudzokerawo kati ndakutodzokerawo nawo tikati sitakusiya ndobva Alex muzimba ndakudzokerawo zvatati nevamwe wacho kanga vatanga vari vanani then maboys 3 varume ava ndobva vati tikusara vandazonzi iwe handei because ava vatoda kundotsvaga mabhebhi handi vachaite sei vachainda tiri group takudzokera kuti tazoona vanhu vakutanga kuti tucha vakutitevera vari sure varume vari 3 manje isusu tiri group taenda kumberi taitofamba takaita magrupu kuti umwe group iri rimwe apa uri kunofunga wokugana anga neproblem manje wekugana anga asingahwisisiki amene wanga angori nemamudzu angango aiva weird saka anga asina munhu wanyatsa kuwirirana naye amene zvaanga angori then tafamba kuderi ari pofamba nekwako isi tiri kurashika tina hakuna munhu angakuziva kuti kotera iri kupi uku mbuka dzatikomberedza mai mwana neuku imi inotogondipa hakuna munhu achaziva kuti street dzatabuda naro nderipi dzese dzangofanana street dziya vari kuziva vacho vadhakwa havachaoni tikazvitoita sei tatiorait tatenderera tarashika takatara merigo round ka 2 kusvika pazoona mumwe azoti akasanga kudanidzira hambino kwanga atiwa kudhuze kuhotera kutanga kudanidzira
yakanetsa akatanga kudanzira kudhuze nekuhotera kuya akatanga kuti gaya kuti mahotera ari kumaremote areas saka chigaya kuti pane vamwe vanhu pamwe vasati vavata kuve mabhazi kuve vamwe vesecurity akutanga kudanzira kuti nenge urikomeko usiku asatanga 2 AM guys tikati imi pane munhu akudanzira ari koko vanhu vatanga kutaura voice vanhu vatanga kuta kuchirudzirana mutsuyo black people they always black people but adi tatanga kudzokera kupi tichitsvaga zhira yaku svika taiwana ndokudi ndokunobuda takuya ndokunosvika kuhotera kuya svika nevanhu pata isati yapera saka vanhu vanga vatenga because kunonzi doro rinoguma kutengeswa na12 saka vanga vatenga mafesa aya vanga vatenga mumarumu zvikanzi guys isusu ngatijakure kusvika AM saka takunoisa radio toita pati mumarumu gati guys marumu achona hazvizonzwiki here zvikanizikana handii apa rumu yakapikwa vanhu vapika rumu yani yaiva nemurungu wekositeria nani vaishiyana because taishaya 2 vaishiyana Alexio bataenda imomo kotanga kuita sei kuridzwa radio tirimo memwana kusvika ndakuziva kuti haakana zvakuchito hapana kana chitobvonakidza papa takungovata tikatongovasiya tombozoti vanhu vakazondovata ngupai but murumu mamakazara imomo guys vanhu vakaenda outing unenge wakaoma tangovasiya vakati nevamwe vakatozouya vanga vasara pahotera vanhu vakatanga kupopota kuti matitizirei saka because of that I think there is one person akangoshotekana zvimwe zvinhu pamune muchisvitaka pane mumwe munhu unotora zvinhu serious kuti saka mati exclude dei mangwana makusai tikutomuka chida kuenda kubreakfast tikutosvika uyu mwana yatotudza kuti anzi dedi vangu vaita sei vakatsamwa kuti vakatsamwa ita sei zvikanzi because vari kunditi zvoni what did you tell me kuti imimi iwewo waida kuendawo out nevamwe tikati vaudzwa nani vanhu vese vakati baba vako vaudzwa nani kuti isusu takabuda usiku tikadzoka zvikanzi vataura vakatoti ningi ndiachitaura tikati anga chichitaura kuti chii zvikanzi anga achingovhunza kuti makanzwa here time dzavakadzoka ndimanativa nemunomu havaiti saka that was the funny ningirikini chedu chatakaitawo chiningirikini chimusikadzwa handingati musikadzwa because takura but kungoti it was just funny zvangu kastori kangu kakako dzimwe dzedu ndinenda totukangamwa but that one yakandisipaka dhofini chipinda nenimwe ndinakidza nyaya iyoyo guys apa patakuchoza mabhedzi dhofini pinda takuchoza mabhedzi ndoremembere mulungu takati atanga indakangomanya ndikangonovata pamubhedha mumwe wari double bed yakati mundoko ana kuza kuti nemurungu yaita inyongorana aitorevesa taita nozi adone hey dolphin how are you family kumashure kwako kwakawanda light dolphin mashure kwako kwakawanda light okay let me just check where richira kwakawanda light zvakanani otherwise we say ezvinozvirasi asiri kugerwa taura tinzo asiri kugerwa ndikugerwa andakuudza anachikuudza nyaya time rebeka yeah but then 7 PM dzauda kutochaya kwenyuko dzarotochaya plus handa kutopedzwa but otherwise kanyaya iri kwamana katingoti gaga but manje apa tangotaura vasipo noti mambokadzi vangaida kutonge varipo 7 mambokadzi vanga varipo vanenge vanga vachitori kune vangaida kusina mambokadzi vaenda zvichikwadi Ndenda kumberi Sister Mona Lisa Mafai Mapika, thank you very much for supporting Sister Mona Lisa. Today inonzi join here kuti unojoin and support and 200 baht 250 baht you can support my channel guys. Satu watanga utaura ngatitombo taura ngirikini guys support me support me ndokuti ndiwane simba rekuya ndichitsva musana ndakagara panapa guys. Ndikandiende pa channel where are you my channel saka munoenda apa pakanzi join guys apo pakanzi join mobile pakanzi join so join
no, I One can't for do two, it. right? Okay, I'll wait. 300 baht, 750 baht, 1,500 baht. Please support me. Ndokuti ndiwanewo mari yedhiki. Watiwe taura chinzi. Dolphin vakazowanikwa. Wakawanikwa kana vamuruda kuti ngamwe ichari nyekuwa ndingawana kana but asandarura zvamwe Dolphin vamurudo havachazi vega izvo havachazi lonely zvinozvo vane mumwe vari kufambidzana naye panguva semunhu akamhenya akati rwadziswese kutaura kuna muti guys mumwe wangu wakarwadziwa so zvangu zvisiri easy kwandiri nditangodana nemunhu but I think ndakazokwanisa kuzvihandla manje zvinozvi ndabva ndazongozviwanirawo chivhindikiti saka ndangodzova mune feedback kuti guys pandingamhanyishara nyaya yekurwadziwa bye ndadzoka ndane chivhindikiti sanoita kuti muchione chivhindikiti chacho kuti aiwa Dolphin vakapinda machena. Wow, congratulations. I hope it works well with you. Mwari vakanaka handiti? All the times and achada mumwe munhu like the way I'm right now. Ndasina kuti ndichabhelieve murudo ngezvandiri kuita izvezvo. But I believe he's gonna manage. Because it before. Yeah? Yeah, it's this one. So far, 3 months. Wow, that's a long time. That's a long time. That's a long time. Congratulations, yeah. Wow. Achiri mwana wechikora. Achiri mwana wechikora. Grade done. I'm not too great. I think I want to do that. Wow, that's really nice. Anzi makorokoto. Saka muzimba malaweni muka. Yeah? Musasco. Wow, but so nice. Musasco ini advantage ndokhuluma Zulu kanye plus ndotsara Xhosa vele. And as well English. Yeah, so ndotsara chelo ngawo panguva iyo. I hope pamwe iyo achazodzidza ushona dazi. Chandumo prayers zangu ndodai. Ya tsatogarisa ayo achigara reswa. Wow. Nyawo mene ndodai. Plus ona ndara chimwana ndakisa ndiri kuona kuti kumba kwaruka vamwe vanhu vaivaya waisiya kanishira kuti vamwe vanhu vaivaya. I think I hope you understand and I didn't thought kuti vachazonditambira in that way. Ndofunga kuti vangondosvika kuti aiwa mupesu haasi munhu mari kudei gadzirira anorora musha kwake. Vanhu vaivaya vasina mari, vanhu vaivaya vari rich. Saka uri kuti chii pakati pazvo zvitu? Vanhu vaivaya vane gauro raisi. Gauro, that's cash, right? Yeah, so vamwe vasingambofungiridza vanosvitra that easy because vamwe vachanodza dai vazviite kuti mwana dai adana nemuzimbo waise but vakatonditambira ngemwana wavo last time ndakaenda kumba kwavo. Yeah, vakatofara kuti ingazotoona mukwasha udari boo but uchaza mukwasha ibenzi ma1 kuda kuita chibenzi pakuti chikuti if you checked and they don't know the Dolphin anoita nezvei, so vanongoziva kuti okay there is a guy vatongoziva kuti kuna Dolphin they know lonely, they don't know Dolphin, so the day they know Dolphin they'll be like mumwe wangu anoziva kuti Dolphin, you know that kune vamwe vanhu vasingafariri like example, okay it's good she's not hapo izvozvo vasati amaive mwana wangu wanga asingazvide ndive ndiri muentertainment. Right. Saka ukuthi vana atezhera vako ava vana future tezhera vanenge you never know kuti yake nochitambiro sei. Handizive handisanda kuziva ipapo muzukuru asi tambondiudza zvavamira sei asati avaudza ndezvenyika nokuti
nepalevel rinana atezvara manje urikuona handisiri vanozozvitambire nokuti ndivamwe vanhu vari mukati mematongerwo enyika ono. Wow, vari mukati mezvematongerwo enyika. Wow. That's really nice. Saka manje ndinongwa kutotonga kaiwo. Aiwa, hanesanda kutonga but pane chisheti chandambopushire zvinhu chonyatsona kuti aiwa ndasana nevanhu chaiwo. Mwari ndichazoendonyatsokuudza kana dhiri racho raita zvazova successful. Entertainment rikaudii madiregrafts eprofession yangu chaiwo. That is entertainment. What's your professional? You're ufate. Wandisekeza mwana mai. What's your profession? Kufata kwambozobodzidzwe. Saka profession yausati wanyatsoundudza profession yako ndeyechii zviro. I only know kuti wakamboita fata ukazoita DJ ukaisa unonzi chizvo zvaunoita zvekumusic promoter. Saka what's your profession yako kuti profession iyo? Ndinoita zvekudrowa dzimba. Unodrowa dzimba since when, Jofi? Since kugara naugara. Ndo muwandira ndoita mari yacho ndikwanise kupromota mangoma. Zvekudrowa dzimba idzodzo. Saka pane basa rakakura risingaite rinoda kuitwa saka zvine hurumende mukati. Vamwe vakaappointwa ipapo. Ndozvangaichitaura zvangaichini chazodazozvitaura zvanyatsotiitwa baba. Haunodzidzira. Nyatsotikwebere. Kuti Dolphin wakadzidzira kupi zvekudrowa dzimba iwe. Ndakoshinzwa nhasi. Zveshuwa ndatanga kuzinzwa nhasi kuti unodrowa. Ndangozora chidrowa. Oh, hauna kuzviendera kuchikoro, you just know how to draw dzimba. Oh, ungori netalent racho. Chazokuratidza kuinbox. Unoratidza dzimba, aiwa no Dolphin, unoratidza dzimba yaunotadza chii? Chero, anything like that. Naona ndakutaura shoma. Ndichakuratidza kadzimba uchiona chiita zvinhu zvacho. Handisi kuda ini kuona dzimba ini shamwari iwe. Handisi kuda kuona dzimba. Yeah. Unondipakira nemapikicha Dolphin 100 uchitiratidza dzimba idzodzo. One day takagara muofisi yedu tochita asi wakambozvitaura zvakandijamba ini. I don't remember ini. Zveshuwa pamberi pamwari kudai. Chandonyatsaziva about Dolphin, I know kuti Dolphin akamboita ndefana. I know kuti Dolphin anoita zve-entertainment. These two things ndozviziva, maybe zvakandijamba ini. Pandokunobva mari ese ndikwanisa kupromota ndokuona uchibva mari ndikwanisa kupromota. Hai dzimba ina handidi kureva nini. Rega nditi pamwe zvakandijamba pawakataura Saka unofanira ndakazvara kumba kune mari here kuti ndongotora ndinopromota mangoma. Dolphin ndikadakuudza zvandinorimemba papo ungatozondituka. I remember uchiti handiti hamene mumwe murungu wako here akazokuti uya ugare paunogara then pakapenga zvingamboiti panhu pacho ipapo like munhu ane zvinhu zvake unongowekera uchitoita zvinhu zvese zvezvo. Saka handina kuzvikonekta hangu kuti ndingatoti like wakati unodrowa. I don't remember. Ndinganyepa. That's what inini ndo zvandozidzisa ndoremember kuti like pane munhu bosi wako kana kuti munhu wako anokufarira akazoti gara pakati paimba yakapenga zisingamboiti even location yake yakapenga gamati nezvekuzoti promota wati unoita zvemusic izvo nyangwe ndikavata ndikamuka I know kuti we are into that industry. Ndo zvandoziva izvozvo izvo.
Handisi kunzwa. Handisi kunzwa. Iye ndikati ndisvike palevel that person handisika ndakazita ndisvike palevel rekudraw. Oh, saka ndofunga ndatopangama. Saka kuona manga nditi remember. Ndanditi but yeah. That person anondondichira ngemwana wake even mafees angu anondibhadhara everything yaona ndondo chikoro izvi anondibhadhara chikoro. Chandafunga kutoita anenge achitondibhadharira. Zvoti maybe my mind rimuzira futi kuenda chikoro. Wakuda kudzokera futi chikoro. Ndira munoita mining. Ndada munotsvaka goridhe. Ndikuona ngezimbabwe kuone kuwanda goridhe ndoondira mari. Ngatidzokere kuSouth Africa. Okay, South Africa mamirera zvinezvo zvandika. I think ndakangogezwa musoro wangu right now panapa. Ndobva ndasvika paDane. Ndisvika paDane nokuti mambokadzi amwe vari kusvika paDane oona soon as 7. Ndichavagara vokuri paDane pangu. Mungoita kusvika na 7. Mumboona mambokadzi and voona kuti Dolphin vane choice and vari choiceless. Yo, alright, why don't you hold this one? Yamambokadzi kusvika pamberi apo totaura kuseri. Tozinasa kuvaonawo kudata zvinasa kukwa musoro wedu. Uda kuzoti watositanga kutoti hanziye wati makandekera ndiri. Kuti vana makoti vaita sei? But iye arudunha musoro nhasi wani saka hana kutoruka warudunha musoro nhasi. Hana kutorukwa fiti. So don't drop 59. Atobva urudunha musoro my man. Which language are you speaking? Speak a lot of languages. And which language do you speak? Okay. Which language do you speak? From Nigeria, yeah. Yeah, Nigeria. Nigeria. Oga, what you know about this one? Oga, Yeah. How are you, Oga? I'm fine. How are you, boss? I'm from Gambia. How are you? You are from Gambia? Yes. What do you say? Yes. Are you still in Gambia? Yes. Gambia. So how are you? I'm fine, though. Okay. I miss you. And also, I miss you, Oga. Is that right? She miss you. Where are you? She dey miss Where me. are you, Oga? I'm in South Africa. She is in South Africa now. I'm in South Africa now. Even me, I'm in South Africa. Don't lie. You dey lie now. You dey lie You dey now. lie. Why you dey Why you lie? dey lie? Chai. No, Don't lie. no, Don't I'm lie. not. Why would I lie? I want to come and Where are shave you in my South hair. Where are you in Huh? South Africa? Where are you in South Randburg. Africa? Randburg. Don't Randburg. stop lying, though. Sure. I want to buy which- jollof rice. Do you have You want to jollof buy rice? Yes. We can give you a goose as well. We give you, we got your love prize and egusi. Do you cook jollof rice in your barber shop? Yeah, we cook anything you want. A goose as well now. And egusi soup, Okoro. okra. Wapedzwa here iwewe yekera iwe. Wapedzwa kugadzirwa musoro. Okay, goodbye, Oga. Bye bye, my sister. Anozabvudzi rangu ranga riri brown. Saka ndana mambokadzi mbobvisa zvebrown saka ndateerera saka ndiri kubvisa brown ndiri kuita black musoro. But apedza ndauda kugeza chete ndo mandaita kuti. Oh, atopedza. Yeah, how are you? Ndoda kugeza ino ndiri baya padinda. Saka kutogezeswa ipapo musoro ipapo. Ndinogezwa ipapo. Ndaida tombochiona kana ndamboti nzembe chana ndombokutiza indozodzoka tichaona ndambogeza musoro.
aiwa ndakutoenda ndakutonora saka iripo guys amana kachimona matiri kuna Mwari tichi mbedu imire because I'm blessed nesusura ndadya mudzi yechirimo ati shere chimbokomenda shero yori kuziya shere chimbokomenda shero on your side andakuvhura profile andakuvhura nhasina ndiri busy andakuvhura ndesusura ndadya mudzi yechirimo yangu ndichavhura ndandakuudza kuti I'm very busy paunga wachingondifonera pepa ndandiri busy anaida kudzoka nefeedback tofanira kudzoka nemafeedback ako titi ambopiwa maadvice muupenyu ndakumyuta kwauri kurikurira music but anyway inini I think ndakuda kuenda kwakurikurira music sha yo guys kana Dolphin uchinzwa congratulations nenew relationship yako. I wish you all the best. Kana zvichikuitirawo tinoti Mwari vakanaka makorokoto congratulations and new projects ako auri kushuvira zvakare tinongoti dai zvabudirira hakuna munhu asingati chakanaka handiti. That's all I can say. Right, I think nhasi guys ndombotikasirei kuzorora musana wakupisa. Guys, please don't forget to support me. Munongoenda unobaya pakanzi join. You can join nemari iri as low as 250 but that's like maybe $5 or $6. Mondi supportawo munongobaya pakanzi join ipapo. Maybe kune vakambenge vakajoina kudhara, you can rejoin as well. Thank you guys in advance for supporting. Ndokuti musana usanyanya kupisa. Wana manje ukambodzika kukakora wanzika kukakaya ndokuti uone simba unobva energize robva energy muona manje so don't forget to support me. I think I'll keep saying this and also we'll bring you many things in future and I'm praying kuti zvinofamba mune zvakanaka, although change will always be scary but I'm praying kuti all will work out well in future. Saka I'll keep on saying support me please because zvacho masharing saka support me please zvatiri kuudzwa kuseri uko zvanenge zvakaoma support ndokuti tikupe mutakunanja because takuda kuupgrade guys kutora mavideo nefoni everyday ndiri pakona pakuchadi so toda kuzama kuupgrade titiwo something chinechi takunyatsa kuita chaizvo tabva pakona pamwe taenda kumba, you never know. So please don't forget to support me. Guys, good night. Ndakuenda. Bye.